Blatudza wanza Isaac anokutaura Blatudza hadhakwe wanza inonzi 24/7 yeuno wanzwa 24/7 wanzwa dini uno adidhakwe wanzwa anditakurweni abezo ndikurambanje ngendikutaure ndikurambanje aitau wanzwa iyi aitau ndeyokukambosumai ndakudai mubare ndikudai kwepwedzi adini mambo supplier ndikudai kumalawe mati urikubona ripurarwa ndikotasa zipururwa tarisa ripinze pavhiu nemunhu amwa vhaiziro ende achiri kumwa akumwa pilsa nakwa pilsla futi ndatenda 18 aiwa chirudzi aiwa akona ndaro aiwa pana deposit kanyo vape mari yakakwana vape mari yakakwana kanyo vape mari yakakwana vape mari yakakwana kundaka cheketako chatiratakuenda kubandore rifkiro still drinking. Ndisingapera panapa. Man. Waibatira deposit pamwe nomba mangwana apa. Nopenga. Apa nokunotenga pabasa pangu apa. Ipapa pabruara apa ndopabasa pangu pasera pana frame out. Oh, munosinda pabruara. Aiwa. Asinza pasafe. Ndosinza pasafe. Sanga ndakunye basa. Patakatenga brand. Opposite gate. Oh, baba bango zara vanhu. Shemu ndakanogadza tipiti yangu shemu arikutarwa shemu ndakadza tipiti yangu itoramba kuti rinonokudzosina mangwana shemu ndakadza tipiti yangu Bona mdara, unaanza tutwe Bona anza tutwe Abagarara. Ale chikupu chefata. Chefata yo chifeso yeye. Yapeza, it's just pure water. Abagarara. Mironi papa angona kupeuka ni left. Kule chip right. But manje alipana pa mapanga manje. But ama side macho. Mapanga. Ababa manje. Hapa ni urara manje. Mati mnianga mkaika. Chat kwa janya aiwa mwemba mangwena nayo kumba. Ndikutira zichokwadi. Iye mnianga anyakwe. Ana kurara kubane zuro. Musikana nasi. Ana kurara nezu. Ana kuita kotorara. Mati let's around figures podro zvimwena ne 5. Chibodoro. Zvakazara zvihume 5. Tisingaverengere makota, singaverengere makota. Mashotsi. Monere mati nezuro. Kwana nzanu mumwe yamfesa ari kweli. Watakamboya naye bro. Best man wa Isaac anonzani.
Jefe. Pamovi. Ariko. Unengekapiwa baba samba. Ndabiba jepu kuna mati. Ndinazo namba zake. Unazo. Emubibe uthi kuna mati. Ayo ambo msiya ari kambuzo. Amubibe anoyama manje. Ayo akukuleta kuli. Anotaka platuzari. Platuza. Komazino ayo komazino chichakaita. Ndaka pale drumstick. Drumstick. Kanyama. Kudai. Tabura nyama. Drumstick pa basa. Hakubasekwa. Kuzone pasa. Kuzana mazino akabane drumstick. Drumstick mati. Wapeza. Drumstick. Mati bende chokwadi. Was the best man wa Isaac. Jeff. Yeah, kabisa mazima. Aiwa Jeff. Oh, ndakabisa mazima. Aiwa Jeff kabisa. Kabisa ya. Agaro kopo kamdaro. Kopo. Oh, why does it come down? Akadena, antausa too much mdaro. Unanena? Antausa too much. Jeff kabisa aya. Ayurukoni kabisa. Wabiswa bangani? Aiwa siriwo wena kwakubata mati ndikwa dentist. Ndikwa shipakira. Ndikwa dentist. Mazi ndikwa Jeff. Akamira ndikwa dentist ndikwa shipakira. Ndikwa shipakira. Farai ndikwa chumanika. Akamira tuone vura mkano watoni. Ayo smile. Smile face. Smile. Ayo smile. Sanyime mati smile kanidara yena. If I'm at $1 million smile. $1 million. $1 million smile. But $1 million. Tuza manjiga. Waza kana chirika presenteka wina Pacific. Nasti. Abona ta. African attire. The one and the best African attire. That I'm ever I'm a prize. Scotch, I'm Scotch, I'm brown shades, I'm not push when I'm taking the bank with a necklace. I'm taking the necklace is African. I'm best price. I'm back outside. I'm back outside. Niche hampa. I'm people. But now what's got my stage? But no Saka bangoma wende ndakawinisa. Ndakataka kuechara. Apo pandafika nguku wanza nandapeka nguku ndakazochinja heti mai apa nandapeka ataye yaitira nesheti ingori strap netrot strap wanza apa nandapeka ataye zveshoti pandazopeka zingundiro pana way up and dance wawa pandakapeka zingutamba pandapana simbo